Kusvikira sekuru vozokupa mushonga kuti iwe woenda uchisiya hama dzako pano, woenda kunotora chinhu chako, chirongo chine dumwa ichocho. Kana wapiwa mushonga nasekuru chinotakurika, hachikurwise. Kudzimara wagona kuya nacho pano, sekuru vochiparadza. Iwe woudza chidumwa chako kuti iwe chidumwa changu poresa John, John apore muri pano. Handini kunzwisana? Ndatenda muzukuru. Ukona tumwa wako kumuyangana so aradzara tsingano tupesi. Zvanzi dumwa rako raukutaura kuti riri muchirongo. Zvaina sekuru ndiri kuriona pagirazi apo. Idumwa rakazara tsono. Tsono dzakasiyana siyana, hombe nediki, tsono mirwa chenjesa chine tsono dzakawanda. Pamunopa munhu munoita tsingano. Pamunouraya munhu anzi munotanga maisa tsono padumwa iroro. Ndizvo zvamunoita? Zvakanaka. Inkani kacho timboimarira pano uyu tifuna kuti apinda akatenge mankwara yake, akabwera nemankwara yake. Paazabwera uyo ndikuimba kuti uyo anenge apora akuziva kuti akuchiita uyu. Zvanzi nasekuru zvakanaka, vazukuru dare renyu kuda kuti riperere panapa pazuva ranhasi. Uyu ndichamupa mushonga aende kunotora chidumwa chake adzoke nacho pano, imimi muri pano kusvikirira kana auya panguva yaachadzoka nechidumwa chake tizochiparadza. Uyo mukomana ari pano achasiya abikirwa poriji remushonga neuyu rekumusunungura. Panguva yaanozouya nechidumwa chake, nguva inozobva panapa uyu mwana anenge apora, anenge amunhu akanaka. Tenda sekuru. Zvaina sekuru ndoda kuti atoitawo munhu kwaye akusvikawo pakutoroora avake musha wake, achengetewo imi amai vake nehama dzake. Manzwa ka? Ndo zvinoitwa nasekuru Tasvu izvozvo. Zvakanaka vazi isai maoko. Zvakanaka. Patichaombera. Zvakanaka. Chiramukani mukaya kunyumba yakolo. Regai ndibvise tsvimbo yasekuru apo mukwanise kusumuka musvetuke muende panze munogara paimba rumu ipasera kusvikirira zvikamu zvinotevera. Ndozotevera ipapo nemushonga iwe ubikira hanzvadzi yako mushonga adye porridge apore. Mumba pano. Mapandise sekuru. Ramukani. Sumukai zve. Machemadani babanja. Maswera sei, maswera sei. Maswera sekuru, maswera sei. Imwe mabwera pomwe nampuri iyi. Amai vaPatricia, zvanzi mauya zvekare nemhuri yenyu iyi mudare rasekuru Tasvu. Ndiana Chidarume mai? Chokwadi sekuru. Andiwo mhuri yekwana Chidarume nai? Chokwadi sekuru. Apa rero ndikufasa naye murapacha rakara pakati. Zvanzi nasekuru, ndikakutarisai kudai zvinhasi ndiri kunzwa kufara ndichiona mukomana anonzi John ari pakati penyu. Chokwadi. Kana nkope yake rero mukuiona tani kana imwe vantu Kana mukuona. uso hwake nhasi muri kuhuona sei kana mese vanhu muri kuona mwana nezvaaiva ari. Aiwa, tiri kuona zviri nani sekuru. Kuona zvakafumbira fumbira. Ah. Asi kureva zviya zvokureva reva dai mani. Asi imi amai vaJohn, zveJohn ndaingotaura taura zvisina musoro zvisinganzwisisani zvakapera. Zvakapera sekuru. Asi Ah. zvinongotopa vanombotovhunda asi haa zvakapera sekuru. Asi apa apa sari sara kuti kana ukareva anenge ada kuyangana kumuromo so. Ichokwadi Zvanzi sekuru. hapangosara kuti kana makada kutaura naye anongokutarisisa pamuromo pako chete. Ichokwadi Zvimwe sekuru. zvese zvekuvhunduka nekubvarura mbachi anongotaura zvisina musoro zvaita zve zvakapera. Zvakapera sekuru. Iwe msikana. Eh. Mabwera. Kari na mpepo na chiyete chanyamuta bvaru kari na mpepo eh. Patricia, hanzi wauya kako chiheti chawakapfeka ichi asi ikuteta chando. Nada. Uri tani? Zvanzi uri sei hako nasekuru? Ndifuna kana murira nimbo. Mudakona mabwino. Hanzi wakafamba zvakanaka here Patricia? Ah, ndafamba bwino. Zvanzi hongu ndakafamba zvakanaka. Regai ndiite ndichimubatsira Patricia, mutauro wake vazhinji havakwanisi kunatsa kuunzwa. Mudadibwereseka matabishi. Zvanzi nasekuru wakatiigira here zvekudya kuMozambique wanga wakaenda uku? Nada ndikokwanisa kugura rudzi. Ndandobweresa mudare wacho. Hanzi handina kukwanisa kunotenga chikafu asi ndikangouya chete nezvamakandituma kuti ndiende kunotora zvinhu zvangu. Apa ubwera zvinhu zvako. Zvanzi apa zvinhu zvako wauya nazvo here? Ah, ndabweresa. Hanzi hongu ndauya nazvo sekuru. Tikire ndodo musoro. Ndakakave ndodo. Pamusoro zvanzi nasekuru ndonoisa tsvimbo yavo kumusuwo kwanzi zvinhu zvacho zvingazotiza naika. Pamusoro itateguru. Zvino zviboni. Hanzi zvinhu zvacho zviri kupi zvavauya nazvo? Zvakanzi nasekuru ndotora zvinhu zvako zvaunoroya nazvo. Zviboni. Hanzi nasekuru zviri kupi? Zviri mupashta. Hanzi zviri mubhegiro sekuru riri parutivi pake raanaro. Rimwe mangwapi. Pamusoro tichazvimwaya mushonga zvinhu zvako izvi. Tenga uyu. Utora mushonga ukasekuru kuti mwaye uyu. Ndochitwa mupambarame. Ndomboyangana mupambarame. Zvanzi nasekuru zvinhu zvako zvanzi ndizvimwaye mushonga unonzi mupambarame uhu. Variani? Wati kudini Patricia? Oh. O zvanzi nasekuru zvanzi naPatricia pamusoro ndiri kukumbirawo imbomirai kuisa mushonga pazvinhu zvangu zvandave nazvo. Reva dinzofarashi. Zvanzi nasekuru taura tinzwe shoko rako roda kukumbira. Ndanamboweka mamhara yakupa. Zvanzi naPatricia sekuru musaise mushonga wekuti ini Patricia ndife. Nada. Mamhara yakupa dzimwe zvintu zvangu bzi. O zvanzi sekuru zvinhu izvi musazviise mushonga wekuti zvife. Asi kuzvifuna? Patricia hanzi asi uri kuzvida here zvinhu izvi kuti zvirarame zvichibata basa razvaibata nekuparadza hama dzako? Nada, imbani nguzvifuna lini. Hanzi kwete, zvinhu izvi handichazvida. Saka apa ife tifuna kuzvipa namangwari vakureva kuti imani. Zvanzi nasekuru zvino isi tikuda kuzviuraya nemushonga kosei iwe wakuti musazviise mushonga wekuti zvife iwe uchiti hausi kuzvida. Uda kuti zviraramirei nhai Patricia? Impano dzimwe ndauziwa. No? Hanzi naPatricia sekuru hanzi pane zvandanga ndakaudzwa maringe nemushonga wangu. Wamada usatani? Wanga wakaudzwa kuti chii? Ndauziwa kuti nambo kuchitatani kubyipa ipo ukafuna kubyipa ukapha bzimwe bzishaya bzimwe bzi wapamba mutima wako waiwe. Zvanzi ndakaudzwa natete kuti zvinhu izvi rega kuzvitendera kuti zviurayiwe nekuti panguva yaunozvitendera kuti zvinhu izvi zviurayiwe ka watouraya mwoyo wako iwewe Patricia ndiunofa. Amen. Sekuru munomubatsira sei muzukuru wenyu zvinhu zvake auya Apa nazvo? uona iwe. Penangofuna kutsudzura hanzvadzi yako. Zvanzi Patricia kana iwewe nemwoyo wako wese uchida kusunungura hanzvadzi yako kuti ararame apore, Ife tinokukonza wewe. zvanzi nasekuru zvinhu izvo tichazviisa mushonga wekuti zvife iwewe tokugadzira futi kuti urege Kuti kufa usire tufiti. kuti uroyi usiye ubva wasiya uroyi zvachose. Tokugadzira kuti kufa kwazvene zvinhu izvo iwe usafe uye uroyi hwako hwese hubve hwaparadzwa nasekuru ndiwo vanokugadzira. Sununguka pazviri imbombera maoko nasekuru Patricia. Sununguka pazviri nekuti sekuru varipo kuda kukubatsirai, havasi kuda kukuurayai. Asi zvinhu zvakaipa izvo zvaiuraya hama dzako ndozvoda kuurayiwa nasekuru. Wanzwa Patricia? Bzomwe bzo ninkubvesesa bzomwe ninkulewa bzimba ninkulewa tepai titiya adatenga mtima wangu waini adaika kuna bzimwe bzisha. Sekuru, zvanzi naPatricia zvese zvamuri kutaura ndiri kuzvinzwisisa, asi pane point yandiri kutaura ndeyekuti zvinhu izvi zviri kurarama kutaura kuno zvipenyu. Upenyu hwazvenanzi tete vangu vakatora mwoyo wangu ndowavakaisa pazvinhu, zvinhu zviri kurarama nemwoyo wangu. Saka uyo ari kuti akanzi ukangozviuraya mwoyo wazvene pazviri kufa, imwoyo wako uri kufa, iwewe ndiwo uri kutofa. Amen. Ndaifunga kuti zvipese. Ko kafa ko adafa vaida kufa. Zvanzi nasekuru ko kana iwe ukafa zvine basa reko vaukauraya nazvo vese havaidawo kufa here? Zvanzi kwete sekuru, handisi kuda kufa, ndiri kutokumbira ruregerero kwamuri. Inde ife takutsudzura. Hanzi nasekuru tinozokusunungura hedu. Mwai mangwara kupatisa. Zvanzi nasekuru tinokusunungura kuti urege kufa, tiri kuda kuti zvinhu izvo ndo zvife. Saka sekuru vandirinde mwai mushonga bhegi iroro. Ita zvinhu zvipere mwanangu. Ai ai ah. No utawiza. Kuti zvipere mwanangu. Hanzi nasekuru haikona kutizisa chibhegi chako chine zvinhu zvako izvo. Ndirambe ndichimwaya here sekuru? Ya, chabwino. Ngafungure kachosa ikapo. Zvanzi nasekuru vhura wega bhegi iroro ubvise zvinhu zvako uzviise apa wega. Toona kuti kuna chani. Penangu wasiya kumwe wabwerana zvinhu zvisirizo ndikuuzira. Zvanzi nasekuru vhura bhegi rako uise apa zvinhu zvauya nazvo, kana zviri zvenhema wasiya zvinhu chaizvo sekuru vanokuudza kuti wasiya zvinhu. Ndinotozati kumwe kwako kune gate resvipa. Hanzi nasekuru ndakakuudza enda kumba kwako unotora gate rako reblack. Rauraika usanga mukosi. Raukaisa chuma muhuro mare negate iroro. Tsudzura bhegi. Zvanzi vhura bhegi rako uise apa zvinhu zvako zvauya nazvo, kana zviri izvo ndokuudza ndizvo, kana zvisiri wabvisa zvekunyepa sekuru vachakutaurira kuti wabvisa zvinhu zvekunyepa izvi hazvisi. Kurumidza Patricia muzukuru. Ari kutya. Ndakutya zvinhu zvacho. Sasa fungura fungura. Wakutya zvinhu zvako, chimbidza kuvhura. Vhura. Ai ai fungura. Kutya kuvhura hanzi chinozondikwadza. Ine ndifuna kutendesa fovhoro kani. Zvanzi nasekuru ndoda kubatsira mahara. Une mari. Umba fovhoro. Penangu ufuna kubhakari. Zvanzi Ine ndofuna kutendesa fovhoro. Isa zvinhu hanzi nasekuru bvisa zvinhu zvako mahara, ndinoda kubatsira mahara. Mtima wangu ine kubva lino lino. Sekuru hanzi mwoyo wangu pane zvaukuita Pane zvako. handisi kunzwa zvakanaka, pane zviri kuitika pamwoyo pake. Pata wega pachita kuna kati pata nozara kuti nyabezu ya penangu zvachi. Zvanzi nasekuru bata wega bhegi rako nekuti ukazobatwa nasekuru unozofunga kuti pamwe sekuru hameno zvinhu zvavakuitira pabhegi rako ipapo. Vhura naiwe. Vhura bhegi rako Vhura Patricia, bhegi tiite naiwe. zvinopera. Tsudzura rifuna ite zvimana. Vhura bhegi ndoita zvinopera. Uyu chakaenderawo kumba angadai akurowa. Ai ai apa pavhura apa apa. Vhura apo zipi. Naiwe, iwe hausi kuona here Patricia? Iwe. Vhura bhegi rako ukarovhara maziso unoona sei? Ari nyara. Sekutisa mushonga. Ah tsudzura ah ngai ngai tsudzura. Vanzi vhura wega bhegi rako. Unenge Mirai avhure ega mai imimi ngomuitai kuti avhure chete. Tsudzura tsudzura. Ai tsudzura ipapo. ipapa isapa. Tsudzura. Vhura bhegi rako. Futi. Zvirimo muripi? Fambisa, fambisa. Naiwe hanzi zvinhu zvirimo here mwati hamuna? Zvirimo. Fungura. Hanzi zvirimo sekuru. Vhura toni. Akutoti zvirimo. Kuita zvinhu Chocho, zvekudya pakati kupedza kuuraya hako hama dzako. Pakata futi. Patricia, vhura bhegi rako uburitse Fambisa zvinhu katamba. zvipere kati toda kuenda, toda kunozorora isu. Ah, kauya uku. Ikako. Ikako. Fambisa. Vhura. Iwe munoti asizive. Apena mbona tifambisane. Haina sekuru uri kuda here kuti sekuru akusandudza? Ko yo chosa weka uri pakana kakatiziwa. Hanzi bvisa wega zvinhu zvako usina kumanikidza. Ine ndimanikidza rini muntu kani? Sekuru havamanikidze munhu. Uchosa weka padecha, wena nadzo weka te. Nawo ndikakatize. Kana kuti uzatambira kuti wamenyana ndodo kati chacha ai ai. Abwana yeka Bvisa kana. zvako pachena pasina kana kuti wamborohwa netsvimbo nasekuru kana kuti wakanganiswa. Iwe Patricia. Bvisa wega zvinhu zvako pachena. Kubata na zvinhu zvawamanikidziwa. Newe Patricia hanzi pauya nezvinhu zvawamanikidziwa here? Nado ndikufuna kubverana nazibari wangu. Ufuna kubuda kuita nama zako. Hanzi kwete handina kumanikidzwa, ndauya nazvo ndega ndichida kuti ndiwirirane nehama dzangu uye ndiite kuti hama yangu ipore. Ndokuya kwaita nazvo wega. Chamunhu chichosa weka apa padecha. Zvakanaka. Titsudzure murapacho. Patricia usatipedzere nguva. Hanzi Ona ona zvitambo kuna John zvagereza zvinoporesa. Ona hanzvadzi yako zvitambo zvekuchechi zviri mumaoko izvo izvo zvese izvo. Chosa basi ramutsa weka basa kuti tiite zviri mani. Nado imani nikumbira munhu apobvipa. Hanzi nasekuru andikukumbira kuti musazviuraye, iye ari kutya kuti iye ndiye anozofa. Ya chika chitosa weka. Zvanzi isa zvinhu zvako apa. Nyamura weka. Sumudza wega Iwe Fernando. iyo John sekuru yangu unozopa zvinhu. Sumudza wega zvinhu zvako uise apa pachena. Nai, sekuru sei varoyi vachitya kufa? Iye anochakufa yachiuraya vamwe. Hanzi anotya kufa asi iye anouraya vamwe. Sei vachitya kufa ivo varoyi? Ah, ko ndofitika. Onekana nacho chinhu Hanzi chako. ndo uroyi. Hanzi onekana nechinhu chako ichi. Chika ika ika. Gadzika apa. Gadzika apa pachena apa. Sumudza chinhu chako aiwa gadzika apa pamberi apo. Paseri pegumbo rako apa. Ija nobatwa chi. Hanzi ko ichi ndochimubato chacho here chekubatira ichi chakubata ichi. Chifungura tone mukati. Hanzi chivhura tode mukati mune chii. Hanzi vhura mukati toda kuona kuti mune chii. Hari ndamupikira nyama here. Zvanzi ndiyo rongo ramunobikira nyama here yevanhu. Ha? Zvanzi hongu ndiro rongo ratinobikira nyama yevanhu. Chifungura. Chivhura tone. Patricia tisaita zvekutamba ka, tisaita zvekutamba ka. Vhura weka apa. Zvanzi vhura chekuvharisa uchigadzika apa. Chirongo ichi chisare chakashama chisina kuvhara. Fungura tone. Zvanzi vhura tone, sekuru vanoda kuona vhura. Ndipha izvi. Ai ai bikira chosa Sekuru chosa. hanzi ndiri kutya chinozondiuraya. Vhura vhura vhura. Zvanzi vhura muzukuru, chivhura. Iyo sekuru akazoita zvehasha newe havamuzowirirana Patricia. Ora chipata weka wiso. Zvanzi bata wega chinhu chiri Ai, ai. mukati umo, iyo chisiya Chosa chinhu chako iso. Hanzi bvisa chinhu chako chiri mukati umo, uise mundiro. Bvisa chinhu chako uise muchivharo cherongo rako icho. Chosa weka. Bvisa wega chinhu chako chirimomo uise muchivharo umo cherongo rako umo. Asi mune nyama? Nado Hamuna nyama? Saka mune chii? Bvisa chinhu chako. Oh, onai oh. Bvisa chinhu chako chete pachena da uchiona. Hanzi chibvisa uchiisa apa. Chibvisa uchiisa umu muchindiro chivharo chikagara pasi apo. Wana tsingano dzadaireva dzere. Alright, hanzi tarisai mune tsono dzataitaura kuti chidumwa ane chidumwa chake chine tsono dzakawanda chinonadzo tsono dzakawanda. Ika ika. Patricia hanzi isa umu. Isa imomo Patricia kana unoda kuti zvipere. Isa umu. Chika. Wosaka uyu ndomoyo. Alright, ndipase ndipase ndipase. Chitambidza sekuru Ron, tambidza sekuru. Tambidza sekuru. Vatambidze sekuru. Ika ika mpara. Isa umu, isa umu muchipureti chako chiri pasi apo. Ndipase kuno ndipase. Patricia, ipa sekuru, tambidza sekuru. Naiwe vapika. Patricia, tambidza sekuru chinhu chako ichi kana usatopedzere nguva. Ika. Isa umu- Pasekuru. isa umu muchipureti chako chiri pasi apo. Chotore tsono ina dzakawanda tsono dzacho. Vakabata vanenge vachiuruka, munenge muchiuruka. Haina sekuru kana ukanzwa kuti vanhu vanoita zvekubhururuka usiku hanzi chokwadi rega vabhururuke Right. chinhu chavo chakadai sei. Ichi chani chinoshanda chani chekumashure. Zvanzi nasekuru icho chimwe chinhu chiri kuoneka chiri kumashure chinoshanda basa rei. Ha? Nhai Patricia, pindura zvauri kubvunzwa nasekuru. Zvanzi icho chimwe chinhu chiri kumashure zvanzi chinoshanda basa recho checho. Chimwe chinhu chingandimutsa. Rina kumutsa ichi. Zvanzi icho chiri kumashure icho ndo chinomumutsa. Ko ichi chiri pamusoro. Ndo right. Ko chimwe chiri pamusoro zvanzi ndo magetsi acho anovheneka. Ndimbaikha kumambuyo. Kodiyo kakhala udagona munzako pale. Umbamusiya munzako ula adagona. Umbamuchitira du na chimwe ichichi. Oh, zvanzi ichi ndo chatinoisa kumagaro uku. Kuitira kuti kana mumwe wako ukarara naye mumba paipa unozomuka uchienda paipa haakwanise kukunzwa kuti mumwe wangu amuka abuda munomba aenda. Magaro ake iye kana kuti Unoisa kumagaro kwemumwe wako unenge ukarara naye kana unoisa kumagaro kwako iwe. Kwangu kwaine ndicho chimbagaka mumoto chimwe. Hanzi ndoitisa kumagaro kwangu ini ndicho chai ndochinoenda chibvira moto chiri tsvu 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 chiri kumagaro kwangu. Apa uona musikana. Uri kuona apa musikana. Chakuyamba kuti ndizive kuti wasiya ufiti. Zvanzi nasekuru chekutanga chandiri kuda inini kuti ndigutsikane kuti uroyi wasiya. Ndifuna kuti upfanye karongo aka ipapo ukati pfa ipapo ukapfanyira. Zvanzi ndikuda kuti urovere chirongo chako apa chipwanyike ipapo. Ureve kuti ndasiya ufiti. Utaure kuti ndasiya uroyi. Kurumidza kuti. Pfanyira papo. Zvanzi rovera chirongo chako apa chipwanyike utaure kuti ndasiya uroyi. Kuti ine ufiti ndifuna nini kwa. Simudza mudenga woti uroyi handichahuda uchirovera pasi chipwanyike. Imbani kugopa kuti kana ngunidza fambo. Ai ai mufanire ndikucha. Zvanzi nasekuru hanzi ndiri kutya kuti pamwe ndikadaro ndinozofa. Chimenyere pasi chirongo chako. Zvanzi nasekuru ahufe rovera pasi chirongo ichocho. Mbakandipasa nohama mudandipasayira panondipitira. Sekuru zvanzi ndinokumbira mundipe mushonga fanika mukandipa unondipa ushingi kuti ndisatye ndiite mushe. Ndichitambanudza ruoko rwako. Manjesi, manjesi. Maoko ako ese Kutira maoko. ukutira maoko mushonga uyu. Chinyamura chiti kwa. Chichisumudza tono uchirovere pasi Ino- ino- sunduka kumana munozotapukirwa. Ine ine uroyi ndakusiya ndakuwirira nehama dzangu. Chirovere pasi kuti uroyi ndada kusiya ndada kuwirira nehama dzangu. Reva. Taura, taura tono urovere pasi. Kana kuramba kuita kugwadama, kuita Kana kugwadama. ukaita zvekupfugama nemabvi. Kuti reve kuti ine ndakusiya uroyi pa. Wotaura kuti ini ndakuda kusiya uroyi wochirovera Badama, pasi chipwanyika. Chichagwadama, chichagwadama. Kona ipa tichapfugama kana kuti asi unoti sekuru vachiisana nezvemikidzano here unodire kunetsa zvakadaro se. Chita asi kuchifuna. Uri kuchidinga dinga asi uri kuchida. Chiri pamwoyo pako chaizvo. Achita kugwadama, chita kugwadama. Chiita kupfugama nemabvi tono uite zvaudzwa sekuru. Kudoka. Aita kugwadama chimenye kuti agwadama so. Zvanzi ita kusumuka kuti kupfugama nemabvi kuti tichikurovera pasi. Kuti ine futi uya wese ndauraya waye. Emundiregerere. Ine uroyi ndasiya naso kuti pa. Utaure kuti inini nhasi ndafunga zvekusiya uroyi vanhu mese vandikauraya vese mundiregerere zuva ranhasi ndafunga kusiya uroyi uchiroyera pasi chipwanyika. Fumira kuchiroera, ndifuna kushaka makwa. Kurumidza nosekuru ndapisa mushonga. Kurumidza nomuzukuru. Patricia kurumidza kana pfugama nemabvi ako. Asi uda kuti tiite kusumudza here? Unodii kuti tinetsa so taneta tinoramba takamira shamwa tada nogeza tikwadoka. Fumira. Kurumidza Patricia. Patricia. Ayo ita zvauri kudzora sekuru. Sekuru hanzi moyo wangu handisi kunzwa zvakanaka. Ai ai, chita pepe ndakuchifuna nyama chinja mwene nacho. Alright, Patricia hanzi kana usiri kuda takura zvinhu zvako uende. Takura zvinhu zvako uende. Kurumidza. Svimbo ita kuidzotsera utakure zvinhu zvako pano uende. Pandira pasi, panyira pasi tete. Roera pasi. Sekuru, kana zvanetsa ngataure zvakaenda sekuru tinetsana naye. Haasi kuda zvinhu zvake anonetsana nehanzvadzi dzake na Davison ikoko. Taneta naye. Ah. Ugone kutakura zvinhu zvako pana zvokuMozambique. Ah, dikira. Dikira, dikira. Dikira zakuti gari dikira. Zvanzi imbomira ndichakufonera muzukuru. Chimenyere pasi. Patricia roera pasi Roera. ndichakuzviperera. Ko sekuru makachipwanya imimi Aya ngapanyeka. Zvana sekuru ichi Ndiwo manikidziwa inani. Haina sekuru asiri kumanikidzwa here? Chirovera wega chinhu chako. Warachichosa chiheti icho. Zvanzi nasekuru chibvisa chiheti icho. Rovera pasi chari. Rovera pasi. Awo ndakukundikanawo. Ane moyo ukaoma munhu. Chimenyere pasi. Ko sekuru tikamufembesa mushonga. Ati. Ehe, mufembesei. Apa kana ukavhara maso unoona tati pauchimenyera pasi. Zvanzi pauri kuvhara kumaziso unoona sekurovera vako. Sekuru ndiwo mushonga wekufembesa. Aya chingoona. Hayi, unotendera sekuru akati musarove. Timufembese sekuru arovere mushe. Regai sekuti mufembese arovere. Varapinda kumangwara atazigwara muno. Ini ndakatambudzika nemwana iwe uchiita zvakadai so zvekupusa zvako kudai muna sekuru. Hapana mushonga wekufembesa wayani. Hausati wadzoka unofanira Ndakatambura nemwana uyu. Patricia toenda tora mushonga wekufembesa Chiri here. ndau dzako kwatawisa. Anga ane makore mangani zve achipenga? Matatu. 3 years. Patricia totora mushonga wekufembesa here kuti upfike urovere zvakanaka. Nada nakutemba. Hausi kuda kuti kufembesa mushonga. Chirovera chinhu chako nochipwanyika. Itinini zveuroyi ndafunga kusiya. Iwe. Ndafunga kusiya zveuroyi vanhu vese vandakaroya vandakauraya vandakadya vese ndiregererei. Urovera pasi chinhu chako. Kana ukarovera wakagara kudaro rovera muzukuru. Vanhu muri padhuze sibukai ukarovera chinhu chako unozoendewa nezvinobuda ipapo. Zvativana manje. Ya. Ndinoda kubvisa tsvimbo. Budai ipapo zvauma. Uyo nyampengo ndingaenda panzi nyamusaka. Iwe mukomana wekurwara sumuka ipapo unozoendwa nezvinobuda apo ukarega kupora. Pinda neipapo. Ukuchiona chinhu chawairoyiwa nacho? Uchiona? John. John, chinhu chawairoyiwa nacho ukuchiona here? Ora, chimira apo pakuchiona. Kana aona kutochema akuziva manje. Eh, akuda kuchema. Menyera pasi funa keni. Roera pasi chinhu chako chipwanyike chino. Saka uri kuchiva chinhu chako icho chine ndakapedza zvinhu zvese midziyo, mombe, huku nekuitira mwana kuti apore. Kana kurima chako handamunyatsorima nenyaya yekuti ndifamba nemwana. Uda kuti ndiite sei? Nada imbani kuchishiwa chine soki. Ndinanga nkufuna ndichisiya mbuti payo sekuchipfa. Zvanzizvo handisi kuchichiva. Ndiri kutya kuti ndakachirovera pasi icho chindogona kuzofawo. Saka kana zvichiita ndingochisiya kuna sekuru chakadai so chisina kupwanyika. Ai ai ndikufuna rini. Zvanzi nasekuru kwete, sekuru havasi kuchida, vanoda kuti chitoparara zuva ranhasi. Iwe usatya haufe sekuru. Ine nawe fiti ka, ini ndikuchosa ufiti. Dai nasekuru ini haunga hazvitotundisire chine kuti handisi muroyi, ndiri kutobvisa uroyi. Handi wakabvuma wakati zvinhu zvangu ndikuenda kunotora ukanzi ndokuti kusunungure tisunungure mwana uyu. Ndokusunungura kwacho kupunzira pasi. Nada kutsudzura imbani nkufuna nekugasa nini. Ndinofuna nekutsudzura tsudzura nekufuna. Zvanzi shuwa inini kusunungurwa ndikutoda handisi kupikisa pakusunungurwa, ndikutoda kupikiswa asi ndiri kungotya kuti pamwe ndozofa. Ini ndikutsudzura ramangwana. Ai ndikuza ndikutsudzura. Patricia haina sekuru ndinokusunungura nemushonga kuti urege kufa. Ita nhai mwanangu, ona nasekuru adanoregeza. Nokuzorawo. Chirovera Patricia, chirovere pasi chipwanyike ndokuda wena. Chimenyere pasi. Iwe zvana sekuru chirovere pasi. Wakutondishungurudza chokwadi. Mama, takurana mwana wenyu muende. Amai, zvanzi takurana nemwana wenyu muende. Unoshuwa nhai? Eh, nyamura nani. Endi kana mwana weJohn akatanga futi kuzoita kurwara futi komusadzoke panapa. Tasita kuyambidzana kuti fiti Ndibatsireiwo, hapana zvimwe zvamungaite Ako sekuru. paribe Taedzawo zvaramba tingaite kudhonza dhonza. Ari kuda kauroyi wake. Ndibatsireiwo ana sekuru. Takura nene mhuri dzenyu mene. Aiwa Isu ndibatsireiwo. panapa tinobatsira vanhu vanouya panapa vachida kubatsirwa. Ndibatsireiwo ndapota hangu ndibatsireiwo. Totobvaruka miromo ende kungotaura ita zvakati zvakati munhu achiita nako. Asi tikagona kumutuma kuti totora chinhu chako nacho auya nacho. Dai zvanga zviri zvangu kana dai zvazvibvumirwa kubatwa nomumwe munhu ini ndabata ndarovera zvino hazviite. Aiwa mutemo unoti iye Eh. muridzi ndiarorovera. Saka ndoitawo sei? Iwe iwe ufiti kuuda chani. Hanzi uroyi kuda iro ndausura. Kufungura maso. Zvaina sekuru tivhurire maziso sativharire maziso. Hanzi kwete uroyi handisi kuda. Aina sekuru chimbotivhurira maziso timboonana ne. Hanzi hazviite kuti vhure maziso yangu zvandiri kutokuonai sekuru. Kuita manyasi nene wairo zaini. Hanzi saka iwe uri kundinyara inini asi wairoya inini here? Hanzi kwete ndiri kuitawo kunyara ndiri kungozwawo kunyara nahwo uroyi hwandikapiwa natetewo. Chipondera pasi, chipondera pasi. Zvanzi chiroyera pasi tochinhu chako tada kuenda. Kana uchinyara rovera pasi. Chimenyera pasi. Kutya kuchiroyera pasi pacho kuti pamwe ndingazoita dambudziko. Pari- Zvanzi hauna dambudziko raunoita muno muri mumishonga imishonga inokuchengeta. Aiwa haupenge haupenge hanzi handizopenga. Warapengesa. Hanzi ko vamwe Saka vakapenga. wakuchya zvako iwe mutumbu wako. Ko vamwe Ona, vakafa apa uri vanopenga zvese. kungotya zvako ika uchingotya zvana sekuru haupengi sekuru anobva kusunungura wakupa Iwe chita so. Chimenyera pasi, ukamenyera pasi. John hajabwera apo mukumbira ndichikurupa kuti hanzvadzi yangu ine ndakusunungura ino fiti ndasiya zvimanimani. Zvazvina sekuru chirovera pasi narovera pasi chapwanyika John uya ugara apo wotaura nemuromo wako kuti hanzvadzi yangu John ndini ndaikupengesa iko zvino ndikukumbira ruregero kuti zuva ranhasi ndakusunungura. Wobva ukumbirawo kune vekumhepo vari kumhepo vadzimu vako kuti vadzimu vangu nditungamire ndirege kuwana dambudziko kubva pazvinhu zvandikatakudzwa naatete. Ita izvozvo. John yanga abwera. Ita John, mwanangu, ita. uya padhuze, uya padhuze John muziko. Uya padhuze. Mira apo. Achochidanetsa pwanyika pwanyika. Chimenyera pasi ka. Ita kana iyo zvakudzwa nasekuru. Ita ufiti wangu ndasiya. Ita uroyi wangu ndasiya kubva uroyera. Nafoti ufiti ndapo ine ndarekera kuti uri ufiti. Pwa. Ndichada futi uroyi ubva uroyera pasi uchapwanyika. Aya ambwera rini. Zvanzi ko varoyi shamwari dzamwana havazouya kuzonditora futi achindimusa Aya ambwera rini. Zvanzi sekuru havauye. Nekuti sekuru anoda kugadzira. Ndiye ka John wacho Saka wairo. unatsitsi naye mwana akamira apo. John. Chimenyera pasi. Zvanzi sekuru royera pasi muziko. Ita ndasiya ufiti. Ita ndasiya uroyi. Royera pasi kuti ndasiya uroyi. Rovera kana iwe. Ah. John ngamire pakona ngare kuona John chipwanyika. azosachione chichipwanyika. Anozobwera. Chimenyera pasi. Iwe royera pasi chinhu ichi utaura kuti uroyi ndasiya nhasi handichada. Chimenyera pasi. Aya imenya imenya. Rovera pasi Menyera kuti pa kuti ndasiya ufiti chipwanyike. Iti uroyi ndasiya wochiri pasi bam chipwanyika. Naiwe rovera kana naye. Patricia ita uroyi ndasiya urovere pasi chinhu chochipwanyika. Koreva. Ndapenda. Amene sekuru muzopedzera naye. Ngata mujakaenda. Bwerezera mupachisa mwende. Hanzi dzose chinhu chako mubhegi mene. Chirovera. Hanzi aiwo ndirege ndirege kudzosera regai ndichipwanya pasi kuda kupwanya kwacho. Titaure Chipwanya. Ita uroyi tedzera ita uroyi handichada ndasiya. Hanzi uroyi ndarega ataura Patricia chiroyera pasi. Chimenyera pasi. Zvakanaka muzukuru. Zvakanaka muzukuru. Yeah. Achiuya John, John achipinda. John ngabwene. John- John koda izvi. Chosa izvi. Bvisa zvinhu zvako. Tengane atengane chibasho chirapa chi. Yeah, mpasa ike zvinhu. Oh, jora zvinhu zvako zvese usemo. Nhonga zvinhu zvako zvese zvipindemo. Kosekuru icho chimwe chiri muchipuretu chinoitwa sei? Achishokora mangwana. Anochibvisa zvesemo. Inde ngaika. Jora zvinhu zvako zvese so. Ngaambotaura kuti pane isekuru ipapo. Bana? Watinzo? Ngaambotaura kuti pane ipa ipo pachichadzo. Hanzi bvisa chipureti, chibvise usiye chipureti chirapo. Toziva basa racho nezvaitwa ipapo. Bvisa chipureti ichocho chisako. Yeah. Reva dzoshandisa Right. chito. Taura baba Chibate mumanja. shandisa chinhu chako icho. Chibate mumanja. Bata chinhu chako chomaoko, Patricia tada kupedzera, bata chinhu chako chomaoko, utaure zvawachishandisa zvachaita. Kurumidza no. Aiwa, usaise usimudza chinhu chiri muchipureti mwe. Chibate mumaoko chisiri muchipureti mo. Bata mumaoko chinhu icho. Chibate icho chinhu ichocho live nemaoko yako, handide chako. Bata chinhu ichocho simudze, pane zvaunoda kubvunza kwachibata. Abata. Chireva kuna mai vako kuti iyi ndomushonga ndaishandisa yaishanda so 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 so. Wega. Chitaura kuna amai vako ukabata chinhu chako mumaoko kuti amai uyu ndomushonga wangu wandaishandisa ichi ndaichishandisa zvakuti zvakuti ichi zvakuti zvakuti. Tauraya munhu so taipengesa so. Munhu taimuraya tichidai tichidai ichi taichishandisa so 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 utaura uchiudza amai ako. Patricia muzukuru, handiti uri kuda kuti usiyane neuroyi handiti? Chiita zvatiri kuzi chibata chinhu chako kuti amai chinhu changu ichi ndochandaishandisa zvakadai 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 ndochandikauraya nacho ani nani kuti chishande ndachiita so ndichichiita so ndichiita so uchiudzawo amai vako tone muzukuru kurumidza kuti sekuru vabva kusunungura. Ndidiya. Amai nini? Mama, Amai. chimweni chiri chomwe ndikapasisa basa. Zvanzi ichi chinhu ichi ndicho chinhu chandaishandisa ichi. Oh. Mabasa angu euroyi ndayashandisa chinhu ichi. Parasibara wangu wenzene afe. Ndicho chakakonzera kuti hama dzangu dzese dzipenge dzipere kufa nekupenga kwadzaita. Ndiri kuzvinzwa. Agora chimwe ichi ichi ndichimbandimusa kana kuti ndapitiriza nhawe chimbagara chikudziwa chimwe ichi kuti dzulo dapangana tani nanza. Ndechipi chinongedzere kuti ichi? Ichi. Pane chinhu chari kunongedzera kuti ichi chikusaidi kuno muchiona ichi? Havasi vaisirwa ruoko. Chisumudze, chisumudze mudenga, chisumudze. Ichi. Patricia, bvisa chinhu chako mupureti uchibate neruoko iro uchinongedzera kuti apa. Chinzwa. Ndechipi? Ehe. Mukuchiona ichi abata here? Hanzi basa racho ndochaindimusa usiku tomboti ndikarara pepe kana nguva ine ndikawirirana nevamwe vangu kuti chamuka tinosangana mumakuva usiku zvanzi icho ndochaindimusa chaindiudza kuti iwe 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 nguva yakwana muka vamwe vako vakumirira ai ndochaimusa icho chiyecho zvimwe zvacho Ndichimbagara chimwe chimbativhunikira. right pane chinhu chari kunongedzera chakaita zviminzwa minzwa zvinenge zvinyanga nyanga izvo hanzi magetsi aya. Hanzi ndo zvinobaka zvinobvira ndo malights yanotivhenekera kwese kwatinofamba nekwatiri tiri kumakuva tichiita ndo malights anotivhenekera kuti tione kwatiri kuenda nepatinoda kubata. Ndazvinzwa. Timbachigakisa chimwechi pakuyenda timbasiya ta ndenango kakhaula kuonana munzako pale mbamuchita ii macho mbachipha uku. Right. Kusurira kuita nani? Hanzi unoita kumusurira nacho unoita kuita sei Nasero? Nada unomufuramira basi. Unongomukotamira. Icho Maso. chiruko chanzi ndochatinoti kana ndikarara nemumwe wangu pepa kana tomboti ndada kumuka usiku ndichienda kunoroya handiti ka zvanzi pamwe ndiye ndikarara nemuka pamwe seuyu mukadzi pamwe anenge arara nemurume kana kuti vana vake mumba zvanzi ichochi anochisa kumagaro kwake kunobuda nemagoho ndokwaanoisa ichochi chinenge chakatsvuka moto kana chatsvuka moto ndochaanoenda kunoguma nacho munhu anenge akarara naye omuguma nacho chikatsvuka moto neo kunobuda nemadhodho kana amuguma soka munhu wewe anobva akotsira hope dzekuti haamuke uyu wokwanisa kufamba kuenda kwese kwanoita mabasa ake kusvika adzoke Munhu uya anenge akafa nehope hatomboziva kuti pasaidi pangu apa mumwe wangu andandikata naye abuda. Ndobasa rachene chechishanda ichi. Chimwe chacho Chimwe chinatu kumaliza. Alright, usati wapedza kutaura mabasa chene ichocho nhaika. Nyumba imwe ndimbagona ina shimwara pamusuwo asi Zvanzi imba yandinorara shimwara shani. Shimwara rivashi. Alright, zvanzi paimba yandino ah, ndamvesesa ima ndisipirikani. Zvanzi imba yatinorara pamusuwo paya pane chidombo chinenge ichi so ichi. Saka ichochi chinoshandei pachidombo ichi Patricia? Shimwara chiyambe chakuthimisa munhu uizvo. O zvanzi chidombo chiri pamusuwo ndichanozodzimisa magetsi anenge akabaka pachinhu icho chine zvinyanga nyanga zvidiki diki. Ndikachita kufenda ndipaitezva. Zvanzi ndinoita kushetera pachidombo paya, kungosheta pachidombo paya nechimoto chobva chadzima. Tazvinzwa. Tikagara naanzangu vato timba tuna murambi umwe timbagumana naanzangu. Zvanzi pane muyu uriko kwedu pamuyu vanhu panosimbosangana nevamwe vangu tichienda kunoroya. Tikuzvinzwa. Ndikochi tikagara pamurambi paya ndipo timbapangana kuti lero tinoenda paangana. Zvanzi kana Angana. Tikasangana pamuyu iwoyo ndopatinowirirana nevamwe vangu kuti nhasi juti tiri kuenda kunoroyera kwaanhingi nekwaanhingi, juti rasara ndiranhingi neanhingi. Ndazvinzwa. Chimwe chiri pakati ichi ndochimbanduza bzense. Chipi? Ichi chiri pakati pa chinsena ichi. Hatisi kuchiona. Ndechipi? Ichi chinsena chiri pakati pa. Zvanzi pane chimwe chese chibhodhi chacho chiri pakati icho. Hati uku kwanzi kune chigetsi chinobvira, uku kwanzi kune chinondimutsa usiku, pane chibhodhi yachimiri chiri pakati chese ichi. Zvanzi ndicho chinoita da? Chimbanduza dance chimwe ichi. Zvanzi ndo chinondiudza zvese zvandinenge ndichirongerwa, zvandinofanirwa kuita zvese. Hanzi ndo chandinokomera, ndicheinformation, ndo chinomuudza, chinomupa mazano, chinomuudza zvaari kurongerwa, chinomudzidzisa zvese. Paya ndo chinenge chichimutaurira ichocho. I don't know ndezveuroika izvi, hatizivi kuti chinomuudza sei, but ndechecommunication atichitaura pachirungu. Tiri kuzvinzwa. Chimwe chimbakhala chandiudza pari kuti ah ngana nkukulongera bzakati, ngana nkukulongera bzakati, so chimbafuna lini munhu wako ukalipa ukakhala wakadibizana na munthu chimbakuzambo lini zvapo mwepo mwe vadanduza amweya nkhalakhalibizana mbo na munthu munango zva chimwe chikadakalipambo chindikudzanduza kuti ah kumwe kunkumbukirwa bzakuti ndipo ndabwera apa zva. Zvanzi icho choche chiri pakati icho ndicho zvaka chinondiudza kuti uku kuri kurongewa zvakati, uku kuri kurongewa zvakati, uri kurongerwa zvakati zvakati nevanhu. Asi hanzi hachide kuti iwe ugare ukatsamwa. Ukagara ukatsamwa pa hachikuudze zvaunenge uchidi uchirongerwa zvezvezvi. The same nepapa ndandikatotsamwawo nenyaya dzangu dzandandikatsamwira. Saka kuuya kwandikaita pandikashedzwa munhu chikafoira kundiudza kuti uku uri kurongerwa zvakati zvakati zvekun'anga. Hanzi chikakundikana kundiudza nekuti ndandagara ndine chigumbu chino chandandagumburana navamwe vanhu ndandagumburisana navo. Saka hachina kugara chandiyambira. Ndokusaka ndikagona kuzouya kuno kuzobatwa kuno. Tazvinzwa. Tamara kura tsapano pane nkumbira mboti chikuruka kuna zibara wangu ensene omwe ndapha na mizimu yangu indisogoreri kwensene kuno ndikuenda nepano tangwera mpano nawadza kufuna ndachita kupasi wambo. Zvanzi izvo zvapera mabasa echene aexplaina mabasa echene mapatsi ati zvayaishanda. Saka zvanzi izvo apa iko zvinozvi ndazvifumura, ndazviisa pachena munodare masekuru nekuhama dzangu. Nekudaro ndakukumbirawo hama dzangu ruregerero kuti mundiregererewo nevese vandikauraya, vese vari kumhepo. Ndiri kukumbira kana mweya yenyu ichinzwa mundiregererewo, nekuti mabasa andaita handina kuita ekutenga, handina kuita ekuda, ndakatoita kutozvipiwawo natete ndisingazvide, ndisingazive kuti ndo pazvichandisvitsa. Aiwa takusunungura mwana wangu. Manzwa amai aPatricia? Aiwa takusunungura mwana wangu, notovatenda wewe. Kadasiya iti usangabu. Hanzi pandasanangura mabasa ezo ndandasiya mabasa ezvimwe zvichuma chuma izvo zvinoti zvaishandei. Usangabu chenabu ndokuti payambano ndimbachena mtima zvayamba ndikafuna kupha mbalo wangu. Ngaabvise ruoko. Bvisa ruoko, toda kuona usanga uchena wacho wakutaura, usachivhara tiwa hauchachide. Usanga uchenabu. Zvai ndandasiya kutsanangura basa rinoshanda chuma chichena ichi. Usanga uchenabu ndikakhala mbano nokufuna kupha mbale wangu na. Zvanzi chuma chichena ichi basa rachene ranga riri rekuti kana ndakuda kuuraya hama yangu baibai. Ndikandopfata usanga uchena munenzabva mutsitsi. Zvandikangobata chuma chichena yandainzwa tsitsi dzekuuraya hama. Ndikapfata usanga usviba kushanda svipa mutima shanda ta muteni shadzvangana mara. Zvandikazobata chuma chitema icho mwoyo wangu wandandambonzwa tsitsi, tsitsi dze dzinobva dzapera, ndotanga kutoita futi utsinye, ndiri kusaina kuti hama yacho ngaife zvaina hama, ndokupera kwadzakaita achiuraya Patricia. Saka amai vaPatricia, hatimanzwa? Ndozvinzwa. Ndiri kukumbira uregere kumabasa andakabata ese ekupedza kuuraya hama dzangu, mwana wenyu auya kwamuri. Ndinoda zvisunungura. Ndofunga muzukuru wenyu atsanangura mabasa aibatwa nechinhu chake ichi. Ameno sekuru, ndinodzoka kwamuri, ndimi varidzi vematare aya. Ha, ine ndamutsudzura ini. Zvanzi nasekuru vakusunungura, Patricia. Ndiripe chakuipa kana chakumutima. Sekuru havana kana godo newe kana chakaipa newe. Ndifuna kuti iwe ukhale bwino naanzako. Sekuru vari kuti ndinoda kuti ugare zvakanaka nevamwe vako. Ukumva? Wanzwa here, Patricia? Ndabva soko. Izvi nawe kucha nawe weka wayamba kusarenda zvinhu izvi. Zvanzi apa rega kutya, hausi wega watanga kusarenda mabasa euroya. Apa sarasara ndafuna kupasa mankwara ekuti zviite bwino. Zvanzi iko zvino chasara ndoda kupa mushonga wekuti zviite zvakanaka kune mukomana John. Vamva fara. Wanzwa, muzukuru? Ndabva. Hanzi- Apena nepano ndarepera sha. Hani ndanzwa sekuru, kana neni panapo ndakundikana nharo nema handina. Ndarepera sha pano neni mbafamba maziprofera neamwe ambafamba nimbadziona chimwe chimbanduza. So Zvanzi kana neni ndasarenda sekuru, hanzi ndinombofamba kumaprofita, hanzi amai vangu vatimbofamba kumaprofita chichi, hanzi chinhu chichaisindiudza. Mazina imwepo ndarepera. Asi kwamuri mimi handina nharo. O ine ndine tatu. Ndakundikana. Ine ndine tatu. Hanzi sekuru vangu vanonzi sekuru Tasvo Shamwari, vane nharo i4 by 4 inodhonza nekwese back and front. Makani zaufiti izi. Panyaya yeuroyi, Ai ai. sekuru aiwa, ndipo pavanonyanya kuda ipapo. Ukumva fara. Ndarepera kuno kwenda ndarepera. Zvanzi sekuru ndasimudza maoko, chokwadi aiwa, ndakundikana nemi, ndakusarenda, enda kutya. Ya, chabwino. Zvakanaka, muzukuru. Ko mukomana John waita sei sekuru? Haadi here kuwana zvaanoitwa nemuzukuru sezvatikamboita uye mukomana kuchimanimani? Ngabwere uyu front amuuze kuti ndinda kutsudzura na mtima wake basi. Zvakanaka. John, John, pinda muno muzukuru. Uchiripo here panze? Pinda muno muzukuru. Enda kugara pana amai ako. Hazvifadzi here, Patricia, chiona mwana wamai ako apora akuita utano hwakanaka? Nada kungandifadza soke ndipo ndakuzani pake ndikapata sango chena ndinangoyamba shena nimbatokumbukambo shanzo musoro mangu nimbatokumbuka kuti a kodi mpani nimana kuphasi bale wangu agona ndikasairira kuti nani ndisiya pani tangera pano ndipo kudziwa kati ngedu kumwe ndikachitidwa na. Ndamubvunza kuti haunzwa kufarira kana uchiona hanzvadzi yako ine utano? Zvanzi ndinofara, asi ndandisina chekuita, ndokusaka paipai ndataura kuti ndaiti ndikabata chuma chichena ichi ndaitanga kunzwa tsitsi kuti chokwadi ndingauraya hama yangu, hama yangu haifanirwi kufa, asi zvekuzoita ndaizoshaya nekuti mabasa ndandikasiyirwa naatete. Zvakanaka, auya John sekuru. Iwe. Gwadama uze mbaro wako kuti ine ndakutsudzura. Patricia, hanzi pfugama nemabvi utarisa hanzvadzi yako John, umuudze kuti ini ndakusunungura, John. Mbere wangu John, ndakusudzurani. Wanzwa John? Hanzi ndakusunungura. Ndishikuka dzoma ndikakushitani panofanira matengo dzansena ndikadziona. Zvanzi sorry, ruregerero hanzvadzi yangu pane zvese zvandakaita vamwe vana vaamai newe nezvandikakuita. Zvanzi ruregerero John, ndotarisira kuti ndichararama newe zvakanaka. Wanzwa? Ndishikuka nambonitengera mtima wako mani. Hanzi sorry hanzvadzi, usandifungirewo mweya wakaipa paupenyu, ndiri mwana wamai vako, ndatete vanga vakanditurika mabasa akaipa. Ndabva mwana John. Hanzi wanzwa here mukoma John? Ndine mubaro wako ini nambondirimbira mtima. Hanzi ndiri mwana wamai vako, usandiomerewo mwoyo kana kundifungira zvakaipa. Wanzwa, John? Hausi kunzwa? Zvanzi ndiri mwana wamai vako John, ndakukumbira ruregerero, usandiomerewo mwoyo, garisanawo neni zvakanaka. Wanzwa here, John? Saka nhai sekuru, Patricia achaitira chii hanzvadzi yake naamai vake? Amai vatambura, amai havana kurima, zvipfuwo vakatengesa. Vachifamba vachiti varapise John. Zvakanaka. Saka toda kunzwa kuna Patricia, takanzwa kuti Zvakanaka. ndimuzvinabhizimisi. Zvakanaka. Kubeira. Patricia, pane mubvunzo uri kubvunzwawo nevamwe varipo vatinawo panapa pamusoro pechiitiko chaiitika kuhama dzako. Zviri kunzi takanzwa kuti amai vako vakapedza makore akawanda vachifamba nemhuri iyi, kana kurima chaiko havana kurima, kumba kune nzara. Zvipfuyo vakapedza kutengesa, nhumbi dzese, midziyo yavo yavaina vakapedza kutengesa, vachitsvaga mari yekuti vafambe naJohn, John kuti akwanise kuraramawo sekurarama kwauri kuita iwewe. Saka amai ako iko zvino zviva neurombo hunosiririsa. Todzoka kwauriwo, uri kunzi zvinhu zvako zvawaiita zvese izvi zvaiva zvine promotion yekupromota mabhizinesi yako. Takanzwa kuti iwe uri muzvina bhizinesi, une mabhoti yauinayo nemakombi. Saka dare rese riri kukumbira kukubvunzawo kuti iwewo zvawadzoka, zvawava munhu akanaka, zvawasarenda uroyi, wakuda kuchisheya uchirarama zvakanaka nehama dzako, amai vako uri kutarisira kuti uchavaitirawo chii? Uye hanzvadzi yako John yaunga watarira pachikamu ichi chisina kumira zvakanaka, uri kutarisira kuti uchamuitirawo chii chichava chidonhodzo chemwoyo? Atebva ndisinadzo mtima langu nobzvikhaliko kale, ndikatokumbuka kale kuti iye mpano azibala angu andaboneresa kwene kwene. Sopi azibala angu andikufuna ndiwathandizembo thangwera imwewa ate ndiri bwino mpano ndibonere azibala angu akhale bwino thangwera adabonera kutali. Zvakanaka. Zvanzi naPatricia, mubvunzo wamandibvunzayo kana mupfungwa dzangu ndandakatombozvibvunzawo kare, ndakazvipa mhinduro. Mubvunzo wanda ndikazvibvunza nekuzvipa mhinduro, ndandikatoronga kare nechomumwoyo mangu kuti inini sezvo ndiri munhuwo ndine mabhizinesi andinawo andinoita, hama dzangu idzi dziri kutambudzika, saka ndandikazvipira kuti nditorewo hama dzangu idzi ndidzipe mabhizinesi kune vanoda. Amainini nehanzvadzi dzangu dziri dziviri, John naDavison, kana pane anokwanisawo kuda kupindawo mabhizinesi, vopindawo mabhizinesi, ndoyasarendawo mumaoko avo, ave avo mabhizinesi. Zvaanani zvazvo kuti hama dzangu dzichiita kutake over mabhizinesi yangu, dzoendera mberi, vakwanisawo kuitawo marecovery ekumbotambura kwavakaita kwese kuye. Zvaanani zvazvo kuti kana ini ndikatambura, ndotambura hangu, ndosara ndisina chandinacho, ndopa hangu hama dzangu vawanewo rugare, vambozorodzawo mwoyo yavo. Ndozviri kutaurwa naPatricia. Wotibvunzirwa kuna Sekuru Tasvo kuti mabhizinesi aya haana urombwa here hunozoita kuti John naamainini naDavison? Tateguru, mafunga riri munzeve. Ndabweresadzo zvabva mara. Patricia ari kuti hanzi izvo musandifungire kuti mabhizinesi aya angave nechimwe chingakanganise hama. Zvandandinazvo hanzi ndizvozvo chete, zvapera, handina zvimwe. Aku mudhuri kuri pechakuipa. Ja. Mudhuri kuri pechakuipa, kana ate mabhariko ari pechakuipa. Zvanzi nasekuru, kubva kuimba yasara, kana akada kupa hama yake haina chakaipa, mabhoti yake hayana chakaipa chiri kuyatevera chingakonzerese, kana kumakombi yake hakuna chakaipa chingakonzerese kuhama dzake zvakaipa kana akavapa. Amai vemunhu, muri kuzvinzwa? Ndiri kuzvinzwa. Podia titiwa apo nyangafuna lini impresa ako arimazeita zana namatemba ngapasa arimazentsida dzana namatemba cha. Zvanzi amai ava kana vakasada zvekuti vaende kukambani, varane kambani yangu yemabhoti yaru, hazvina basa. Kumba uku ndine storeroom hombe yakazara matemba, ndinogona kuvapa matanzi ematemba, kutangira ipapo kuwanawo zvinovapa kuti vararame. Ndinotenda, mwanangu. Penangu mufuna lini amwe anzaligaliri vasatiti asikuruwa anzaligaliri kuti a mwana ule wandipasa bzakuti bzakuti bzakuti. Zvanzi kana amai chiri chokwadi chekuti munokwanisa kutambirawo, chikumbiro changu chandiri kukumbirai kuti mutambirewo zvinokuraramisai. Kana mauya kumba, ndichaenda nemi kumba, ndinokupai zviro zvandiri kutaura izvi. Asi kana ndakupai, ndoda kuti muzofonera sekuru, mouzoti, "Ah, mwana uye chokwadi mwoyo wake usununguka, atondipawo zvakati nezvakati nezvakati." Handiri kupai nemwoyo wenyu wese, mwoyo wangu wese. Ndinotenda, sekuru. Ko Zvakanaka. Sekuru Tasvo vakusunungura, uchavaitirawo chii? Patricia, vatiri kukumbirawo kuziva kuti ko Sekuru Tasvo nebasa ravakuitira rekusunungura iri, unovaitirawo chii? Zvaambano sekuru Tasvuwo tenangu ana mapepa yakukwanira no niwapasamboka rwaibodzi. Zvanzi kana Sekuru Tasvu vaine mapepa ekuti vanokwanisa kufamba kucrossa border. Kuuya kumba kwangu kuSongo kuMozambique. Zvanzi mwoyo wangu uripo pakunzwa kuda kuti vasvike kumba kwangu ndovaratidzawo motokari imwe chete yandinovapa. Tinotenda mwana wangu. Hanzi motikari yacho ndovapa zvese Aiwa, nemapepa yacho. tinotenda mwana wangu.